ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri ku DZ uko takambokupai nhau yali yekufa kwaLi. Nhasika tiri kuda kukupai vanhu vari kuchema, uyezve tine vamwe vari kutaura, varamba kutaura pamberi pekamera vachiti aiwa havasi kujekerwa nerufu rwaLi. Vamwe vari kuti mwana aiabhuswa, vamwe vari kubvunzawo kuti ko iye mwana anogozonzi akugara nababa nastepmother aine 7 years, sei vasina kuchengeta mwana wavo vega, nekuti zvingadai zvisina kusvika pazvasvika ipapa. Ndonhau yatiinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muchikamu chinotevera tichakupai kuradzikwa kwaLi. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Mino tichida kunzwa kumapostmortem results akamira sei? Manzira ndaita inini ndanzwa ndifonerwa kuti mwana aitwa postmortem. Saka paitwa postmortem vandabvunza kuti chichamona chakashata, tikanzi hataona chitaka chakasviba, ndobva taona urwa zvekare nyama. Tikati saka vandabvunza murumbudzo, saka toti urwa nekusviba kwechitaka ndezve 3-4 days here kana kuti zvakatora time kuti zvitese zviitike. Mona saka vandangotaura navo vangotati aiwa no tatotara tatase tasvika paground ndokutaura kwatikuita se ndokutaura kwatikuita parizvi. Asi imimi sekuona kwenyu tomboti mwana akadonha mumuti hongu nezviri kuzotaurwa zvourwa izvo, tingati ipapo ndo paakanorovera napo? Isi nokufunga nokuona kana tinokunzwa hatingajaji, asi nokuona kwangu inini mwana angonanga akadonha kana kurohwa, asi akazoshaya muti nonguva kana kunorapiswa, nekuti urwere hwemwana isu hatakana tagofonerwa kana ka1 kubva mwana anzi adonha kusvika mwana pakushaya, tikazongofonwa chokwenzi mwana ashaya. Ko iye sei makaregedza mwana wezera iroro achinochengetwa nastepmother asingachengetwe namama vake? Izvozvo nyaya iyoyo yakutoda baba naamai vake. Vantu vane mashoko makukutu kwazvo yakakurisa, vanhu vanokuposhera namashoko. Mwana aita kudhonzedzaniwa, ndipe mwana wangu wasikona kuchengetwa, ndipe mwana wangu wasikona kuchengetwa. Sokubereka angasingaite nharo, ndosaka akangopawo mwana kuti aiwa mwana wako chengeta mwana wako, noti iye ndezva machengetero. Because pamutemo mwana anotozobva kuonana mama ato mu18 years kwakuchienda kumusha kwake. Mutemo unotaura, asi isusu sokuona kwedu kana kunzwa kwatenchita kune mazwi kana mashoko anenge atobva nemwana wekwedu kuti ndabatiwa kana matombo, ndabatiwa mpini nichinzi ndipe mhuri yangu. Nanhasi unototora nomhuri dzimwe mbiri dzasara kumusha dzati kuchengeta mhuri dzake mukwasha wache iyeyi anova nomwana ari kuchema nhasi. Ndo nyaya iripo. Saka mwana akanonoka kuwana rubatsiro. Ndo kuona kwangu, ndo mafungiro andiri kuitawo pamwoyo wangu ati pakuona kwangu akanonoka kuwana help panguva, nekuda kwekuti dei anga naamai vake kubereka mwana dei akawana help nenguva. Baba vaiswera kubasa vanobva kusina vachidzoka manheru, havaiziva kuti mwana chichaitika pamwana.
anongonzi mwana acho kukana asina kudya zveziwa nani. Ndiri rafunika apatoona atori muchini but hazvinakidzi in that situation atoko rafu zvakapisa hapana ndeso I'm born in 10 sisters. I'm thinking hanzvadzi one born sisters kiti mumirafu iya this people must recognize people which kana takaroreranaka vanotiri pasoshowe nacho tikaenda kupi vanotiri vakaroora iveve vamacho vakabvisa hapana mukadzi vauzvara mwana otora mwana sebhono ogara naye mwana onzi adonha muti adai hakuna mwacho nestep mother kana kadai uri webhuru wangu oti mwana wako ucho nestep mother kana hurumende yakati mwana ari below 18 years kaganda mai wake they were right 7 years umutorogara naye kwete iseti mwana adonha muti unzi abuda atahurwa papa mumba kunokurwa ubva kupi that's not it apa una kuroora kuzvanotiri kadanga mwana wenzwa sei in that situation zvingoni portion 1 ko wazotora iye wari 1 ko vamwe chiwisa vanga vari kupi amen angatangire ipapo wada iyeyo ko vamwe chiwa wambowakiremere those vamwe wakasiya vari kuna mama wavo kusiya wasitora iye pamwe wangu achiti zvaari mudoko pamwe padhuze nechikoro amen kochuwa katiza kupi pamene ipapo saka ane nyaya dzake kapisa nyaya dzake ndandizvangomuvharira kawana saka apa tiri kuti ari to blame murume kwete blame the husband kwete stepmother. Aiwa wari wese watakabata one tabata wese when you get one you get both together takatora one asikubhira munhu one kati double mukadzi arimo murume arimo asi dabvunza chinhu one kuti kusiya wakashingira kutora iye ari one kuvamwisa kwambowatora amen pamwe rufu runenge rwadanawo okay it's true mwari ashidzi ndati wamwisa kwambowatora siya wakadai iye ipapo pane mubvunzo saka okay ndatibone nyaya kusiya wakada iye ari one kuvamwisa kwambowatora just born panotiri apa kwati zvana kuroora ncho wakabvisa woita ngoda kufenda apa tikuona buda kufenda ncho wakabvisa kwati zviri kurewe inoenda kumamisa ndopataumbogumira pari zvino chikamu chinotevera kati chikupai li achiradzikwa endro neshamba ndosita rangu saka nei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.
Ru